Wakutore. Ndikutore. Inenda kutenda mafans angu. Mafans esa comic past. Kutenda. 2016 ngari a hard year. Very hard for everyone. Tesha marima benki. Takamoyiwa zvihuta. Tikasimudza muresi. Asi zvese izvozvo hazvinotarisa kufara kuda 2016. Utore. Ndikutore Shamwari yangu. Ndikutore shamwari. Nerutsigiro rwenyu rwamunondipa. Handitaudzira nemunhu. Handira munhu anotukana naye. Handidenha nemunhu kana indiri pastor hadenhi. Asi ndotendawo Lucky Ngoshi naThandi no maimobiliza vanhu kuti walike page rangu. Vanhu vese vandakachatisa 2016 ndiita MC pamuchato ndokudai zvisingaite makambani akandipawo basa ndokufarirai zvisingaite ndokutendai. Meseji yangu musadrive makadhakwa. Kana makadhakwa shutaiti mavhidhiyo musadrive. Kana kuita WhatsApp neFacebook unochidriver nemaphotos ari munyika muno. You cannot do that. You cannot do that. We need life. This is Christmas. Kana uchiona 0% ichikuramba siya musahambi. Saka thank you so much to all of my fans. Nangobatikanawo mbichani. Asi ndikunzwa kufara. Thank you mafans angu ese navanhu vese vandakashanda nawo. I love you.